Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokwasai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tadzoka kazvakare kwamadziva kumhondoro. Ndofunga patakaburitsa vhidhiyo redu rekupedzisira rasabhuku vanhu makave nekutaura kwakawanda wanda muchiti neshamba unombotwana kupi kuti n'anga twako utwo nekuti vanga vasina kuita zvamaitarisira kuti vachange vachiita. Nhasi rarimwe zuva, regai tipinde munauya nhasi tione kuti zviri kufamba sei, zvinoperera papi, muchapedzesera muchivatuka futi here kana kuti muchange mane mamwe mafungiro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakangani kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mukumona babo, anzi mukumona murume. Omenani? Banji mukunyangana. Anzi mukunyara ndise. Kana lolo ndikamuti ndiwe mfiti. Akana.
Hanzi kana nhasi uno ndikamuti uri muroyi anondirambira. Akugomera ndiye akani. Andikwaje atakana kuti sindike chani? Hanzi anoramba kutadisa. Solo uno ndikufuna kuti muone kapena bambo ndi mfiti, kapena sindiye mfiti, ufiti wake na ndikufuna tumuone pano. Hanzi ndikuda kuti baba wakana wasiri muroyi kana kuti muroyi da kuti uzvione pana. Don't forget to subscribe to Rumors Media. Rumors Media, taking you to another level.
Apana asingazvisemese muno. Saka ivava ndo vakabva vaita panga sekuti vakasvikirwa nemudzimu upi. Saka chakaitika ndechekuti icho chaigara chitaurwa nevakuru ndechekuti icho vakadzoka kutora nemishonga yairapisana sekuru vakanga vabva nayo kumasvingo nezvese ndobva vapinda mukati mavanhu. Saka vana baba vedu isu ndo vakatengera ava mudzimu machira amukutaura semudzimu wavakanga vafambira vakati asvikirwa nababa wedu ndokunzwa kwatakazvita ende zvaive zvakaitika ana bambo vanu vose adapera kumwarira vakasara kuti sabuku antamba wese ukomarobo kachita mbavha ontambani mbavha saka tiri kunzwa kuti pamwe vati mudzimu ndo wakakanganiswa makuona iko mudaona uchivhina ngoma uchivhina ngoma mzimu si muzimu ndi umfiti ausi mudzimu uroyi koma ineyo ndimi ambalo anu hanzi mimi ndimi hama dzashure ineyo ndikukuuzani kuti si muzimu hanzi na sekuru ndikuudza kuti ausi mudzimu aiwa zvakanaka ndikufuna kuti mudziwe kuchokera lero hanzi ndoda kuti muziwe kubva nhasi zimene zimbachitika munthu akafunda muzimu pena angachita kulombera hanzi munhu kana achida kuita mudzimu anoita zvekurombera venango muzimu ubwera ngukhala kapena kali pamwana ngati uyo hanzi mudzimu umwe unouya osvikira pamwana fanike akaita sekunge uyu ndikumpa sopa kuti akule ndokumuchengeta kuti akure ndikuchuluka muzimu ndokubva wazobuda muzimu bwanji muzimu ulipo wamuzi mani imimi wanthu muli kupera kufa kupayiwa ndi umfiti wa mzimu ulipo hanzi sei mudzinza renyu imimi muri kuti mune mudzimu asi muri kufa uyo mzimu wazinza bwanji si uri kukubhaso pani hanzi sei usiri kukuchengetai muchiti mudzimu wemudzinza yankulai vacho vanosvikirwa vakawanda no kweta umwe wacho anosvikirwa mirai zimene zvaima mududze history
sekuru ndo vari kukuudzai zvavari kutaura hamuna kuvaudza. Vari kubvunza kuti imimi mati mudzimu wamunoziva wakauya sezvataura babawo muchiti mudzimu womumusha. Hanzi kosei muri kufa imo mune mudzimu womumusha kana muchiti mudzimu chaiwo. Kwanza wakatorwa ukaiswa muchifambo mudzimu wake mani ndo zvatiri kunzwawo kwapa bora banje hanzi kose ivune simba zvinofuna ndikuuzani hanzi chandova kuti ndikuudzi kuti uyu kuti iye kana mzimu unaliko lero uno palibe mzimu. hanzi kana mpanga paine mudzimu wamaiziva uchinzi kune mudzimu uripo hapana uyu anapaswa umfiti. hanzi uyu akapuwa uroyu munivomera kuti tifike kunyumba kwake. hanzi muri kuda here kuti tiende kumba kwake. munivomera hanzi muri kutivumira vomerani bwino bwino. mukufuna kuona mfiti ndikufuna kuti ndikakuratizeni kuti uyu mzimu ukaliko kale lero palibe mzimu. hanzi ndikukuratidzai kuti anga aine mudzimu kudharadhara asi hauchisipo wakadzurwa yehova paenda kunonzi zvese zvinoitika mudzinza kune avo magineti dziri uko dzinosvikira ipapa otanga kuita zvese tiri kudzura apa pozopedzeserwa kunovarapa kufambirana neground zvakanaka hadzisimema kana hakata dzimwe dzakadziri dzasekuridzozvoka dzichinzisenzwa dzakatotorwa dziri kune mumwe izvozvo anapasa umfiti kuti nuyo lero uno mumutuka kuti ayiayi chimfiti ichi koma muzi mulibe mzimu koma lero akugwirisa zoipa. hanzi nhasi usanyamara wari kuti iyeye akapiwa uroyi uyu muri kunzwisisa ka zvese zvinoitika mufamily menyu mudzinza menyu uyu ndiye akatakudzwa uroyi ihwohwo unosvikira kwari fiti zanango zibisara. hanzi wamwe varoyi avo vamunofungidzira hanzi vanenge vakahwanda afaka amene patsogolo uyehova aiswa pamberi. lero uno ndikafuna kuchayira chipikiri ndiyamba kuchaya mmeneyu. hanzi nhasi ndikada kurova chipikiri ndinotanga kurovera iyeyu. so lero uno ndikufuna kuti mundivomere tifike panyumba pake ndizilipa zimene ndikufuna tumuone. hanzi ndikuda kuti ndiende kumba kwake munonditendera here muende munoona. hanzi haana mhosva. choyamba nani ndapita kunyumba kwake ndikufuna kuti utengereza umuchose tsitsi rose alipakona kukela ndilesa aiya gwira ntchito. hanzi zvoni tisati taenda kumba kwake mutemo wedu tikabata munhu ane uroyi tinokugera zuda. pasenilesa achose tsitsi rose kufuna kuenda kunyumba kwake. mfiti zamuno ziri ninzeru. hanzi waroyi wemunomo wakachenjera. mfiti zamuno ziri ninzeru wasamumedera apa kuti kano kasana baro wake uyatole muwagere
pita nawo imi munoziva pamuchaisa bvudzi ravo hatinei naro tikagera isusu munoti pamwe tatora bvudzi chokwadi ichocho endai mundogeriwa chose neronse endai muabvise rese endai munoratidzwa ngoma ngaiswe Bye.
Imbani. Anzi Svimbo ndiani uyu? Ndiani Svimbo? Ukwamadziwa daira. Ndiye msha ndiye musha. Tondera yakapuwa tondera. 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 Baba yedu isusu ne angu baba wangu iline baba mukomone mina saka baba babo vane dzimba idzo vainzi vatichaona ndo vane tsvimbo iyi Lero uno munepa sambani. Saka pavakarowa guva tsike kuno kunonzi tsvimbo dzopuhwani ndanzi muzukuru wemwanakomana ndobva dzapuwa mwana waiyei yake akapfugama. Saka ndo yanga ichigere kumba kwaye ikoko. Ari kuponi? Achinzi ndiye achisara pamba ipapo. Ari kuponi? Kupi? Akaenda kupi? Unapasa mwana chikwambo cha muzimani. Pasi kupa mwana chikwambo chemumusha. Anoziva nezvazvo. Unomesa mwana. Unoya kula ndi munala kufuna kutenga nzvimbo musati mwana. Lero uno mwana mmene ziri kumulemera saka ari kuthawa pa nyumba. Makadini mikutambira vanhu vakuru mukapa mwana zvokutaura sekuru. Achinangirwei? Imimi seawo muri kuziva history yetsvimbo but makasapota kuti mwana apiwa asina chaanoziva. Makazvisapoterei? Tsika dzani? Tsika dzechii? Saka ari kupi muridzi wacho? Zvababa wangu zvakatopuwa tafadzwa mwana wangu. Zvebaba vo zvakapuwa mwana wavo. Saka haisi rongo asi akanga ane rongo kana aine rongo ndaatichaona vacho kana vakanga vaine chikwambo. Ndipamene ndikunena kuti zvinhu zvamunagaza pamwana zinani zoipa. Ari zvinhu zvamakagaza pamwana zvakaipa dai zvaimuchengetedza aripo pamba. Nditi mampasa nyumba takhale pamenepo. Lero uno ari kulephera kupakhala bwanji. Hanzi makamupa imba yekuti agare but ari kutadza kupa gara sei? Bwanji wasafamba kuti muone kuti mwana chiyani chikuchitisa kuti asakhale pa nyumba. Hanzi sei musiri kufamba muchitsvaga kuti muone kuti sei mwana asiri kugara pamba? Auchita ngati chitseru mushatini. Hanzi akuita unge munhu anopenga musango. Chikwambo chanu paso pano moka. Hanzi tambire chinhu chenyu, chikwambo chenyu ichi mugare nacho. Osati pano pakutaira zvikwambo zvanu. Si mwana wako? Mwana wangu ina ndaza ndinoziva. Nchabambo wako? Chabambo wako? Hanzi ndechababa wenyu kai. Mwana amene afera mshatini. Hanzi mwana yachafira musango. Mukareka kupakonza panthu pamene pa mwana amene afera mshatini. Hanzi mukareka kupagadzirisa ipapo mwana ari kufira musango marimo. Mukuru wacho naatomhoti naizvo zvekuti zvitaurike nekuti vanoti vakazivana sei. Makwezerani kunyumba kwanu? Hanzi idzosereka. Si akulu anu si ari kufuna nayo? Ukufuna kupaso pa chikwambo chanu? Ida stereki mumusha imo. Garai nayo. Muri kumva? Hanzi muri kunzwa here? Si yake huyu, ndeya muzimanu. Hanzi haizi yake uyu ndeye mumusha menyu. Chikwambo chimene chifika munyumba manunso chikafuna gazi chimplala wana wanu. Hanzi achipana wachinosarudza chinopinda mumusha mese nekuti ndisekuru wenyu iwawo.
Wasati mmozi ndiye yankhule wenango yankhulani timve wasati mmozi hanzi kwete kuti uisheta angopindura iwe mimi wamwe amamuna hanzi mwarume kala linacho hanzi garai nacho icho ndichanu hanzi ndechenyu kai kode na bambona kula lamba nyamala mufuna ndichite kwa hanzi mimi hanzi wachofuna iwenya warkuramba wakanyarara sakati ndite sei chiona tiende hanzi muchachiona zvachinoita toyenda kupaseni munyamule chikwambo chanu ichi hanzi pamunenge makenda chakupai mutakure chinhu chenyu ichi ichi kuti tichiticho chichiri mumaoko maferi achisimu chiri mumaoko meuyu achisimu nekuti chakapuhwa mwana wenyini imi ndikuna allowed yekutaura kuti aiwa isati chatombochida koma kupasa mwana wake ndimphosva ndimo munavhomera kuti mpaseni hanzi kupiwa kwemwana wake imhosva iri handiti makatowirirana mese kuti ngaatambidzwe mudampasa ndodo basi hanzi makamupa tsvimbo chete atampasa ndodo apa kupasa mwana chikwambo mwana kuti akulu anena kashe ndivomere lero una alephera kukhala pa nyumba pakena pamenepo akati agone sari kugona hanzi mwana akatambira achiti zvataurwa newakuru kubva aenda nacho kumba achagara izvozvi kana kurara pamba angasasa parara paatata simukalika iri tsvimbo yakanaka anotadzire chikuparara vangoda kubatsira mukaiona lero uno ichita ngati chimutengo basi hanzi mukaiona izvezvizvi chinongoita kunge chimuti kana makachitarisa so chimenechi ndicho chidagwiriswa mankhwala yamene anali kuzichita mamuna kunena kuti mamuna kunena kuti ndiye mbwanji muti chani mamuna kuno pa mamuna wonse hanzi ndo chinhu chaaita kuti anzi murume iye muridzi wechinhu ichi kunzi murume pane kusimba ukuti akakuti wekayambade kuchiiwakasika mamuna kuomberwa mamuna wangu chenango uyu hanzi fiti zanu za muzi muno zabara wanu ziti zikatenga zinthu zabwera zafaka kunyumba kwa uyu hanzi waroyo mufamily menyu pabasi zinthu za anango hanzi mufamily menyu pane vanoita zveuroyi zvinhu zvavo zvavanoroyesa zvinochengetwa neyeyu kuchengeteswa asingaziva zvichinodyawo ikoko zvichitawo zvazvinoda ikoko abaso pesiwa basi zinthu kuchengeteswa zvinhu achishanda paanoshanda achipana chinooneka mari yacho inenge ichichengeta mishonga wemudzinza panoti kuchengeta lero uno sindinali muzimu ndinangomuuza kuti iwe ndiwe mfiti udalomba hanzi dai zvichinzi ndanga ndisiri mudzimu pari panyama anogona kutonzi akaromba nekuti panogara zvinhu zvourongo zvinosiriva ukubasopera ntu zinthu hanzi ndikuchengetera vanhu zvinhu ndakayang'ana kumambuyo hanzi ndikatarisa kumashure uku alipa adabwera nyambeza adagwiranzo zinthu kunyumba kwake ko hanzi pane ng'anga yakamboya kumashure uku ikaenda kumba kwake ikabata zvinhu ndizo adati nzani hanzi akati ndezvara yangulani ndimo mnaibo pinduraika nyamalewe awa ngawapindure ndezvepano pano zako ndikuseka hanzi sekuru ari kuseka ndikuseka
abazoba koma zimene zindu afuna kumbulalira kuti zimene so pamene pano ali kufuna kuti kutha kwa mwezi uno uya mbulale anzi wanga wada kuti kupera kwa mwezi uno yo akufuna kumbulaliranji hanzi wari kuda kumuurayirei kukhala kwari kuchita pansi na inuyo hanzi kugara kwaari kuita pasi nemi padare renyu ndo zimene afuna kumuchaira hanzi ndo zvawada kumuurayirei ninkani yakuti hanzi inyaya yekuti lero uno nhasi uno mayamba usadhinganiso penango kuti zinthu zawo zibhasopera kuti hanzi wachatanga kutsvaga ndithu lero uno ari kubwera kuno tikayankha tikafaka mankhwala kapenya tamenya nkhoko kumene kuja zikalephera tiyenda kazigwira zati varamba kulira hanzi nhasi hanzi ivo vari kuti ivo pakagadzirwa wachatanga kutsvaga kumwe kwokuzviendesa isusu tikaenda kunoita zvatichaita pamba pake iye so manje uyu si ari kumwarira yankhulosa nyamara nhasi uyu haasi kufa ndikufuna kuti muzaona kuti anali kufuna kubulala uyu mpani hanzi ndiri kuda kuti muone kuti anga achida kuuraya uyu ndiani mukufuna kuti achite bwanji hanzi mukuda kuti aite sei kana izvezvi nyarara tipewo nzeve ini ndanchida kuti ndimuone zvekufa zvakurumanyira kumana Mwari ndafe Mwari pamene payamba kudziwa kuti manena kuti mbafe koma mukamulekerera ayamba kubulalanso inuyo koma inuyo ndikufuna kumbulala hanzi izvezvizvi zvamuri kutaura kuti ngafe ari kutozviziva kuti ndo zvamuri kumurongera akarega kufa munopera ndimi kunyumba kwa uyu kumba kwe uyu kunyumba kwa uyu kumba kwe uyu ndizafuna kwa mamuna atatu ndichada varume vatatu kwa inu amaziwa wekudzinza rekwamadziwa mubwere ndikupaseni nkhoko yanga imodzi hanzi ndikupei zvandichakupai mumwe chete mukachaire pa nyumba pake hanzi munoisa pamba pake huku ndakupasani nkhongo imeneyo hanzi ndakupai hoko iyoyo ndikuuzani mazuwa amene ndikuuzani hanzi ndikuudzei mazuva andikuda kukuudzai tidalisirani mazuwa akati hanzi tarisirei mazuva akati muone ndizo here nyamarani iniyo ndimukuvomera sari kuvona nena sari kuzifuna chokalipani kunyumba kwani hanzi ava vasi kubvumirewo kwamadziwa wacho kutaura wakanyarara kavanhu kwamadziwa dzakuzoenda dzakuzoga panemi hanzi muri kuti ndakauya kotamba nemi kuno nhasi efidhi azvishanikire ndizafuna atatu basi hanzi ndiri kuda vatatu chete
Hanzi handisunda wana ndikuda kunana bambo wacho. Zanga nkoko sinchera usiku hayi. Manje msondo zainga. Zangu nkoko sindichaira usiku. Hanzi woti woko handise usiku. Ndichaira kuri koyera. Hanzi ndinoroera kwakachena. Ndani pakomo bo. Hanzi miende pamba. Kachaira pasi. Yonse ngeni pasi. Hanzi yese. Mukareka kuchaira ndizidziwa ndiri kuti. Hanzi mukareka kuiroera ndikuzviziva kuti amuna kuiroera ndiri kuti. Hanzi manya izvezvi. Kuipa nkope sikuti ndimfiti, simfiti. Hanzi kuipa kufesa zvirove kuti muroi. Simfiti. Hanzi asi muroi. Mamba. Hanzi mazvizwa here. Chimene ndikufuna kumukonzera basi kukonza kuti ndimfiti ndikukonzera kuti varekeso pasopesa zenango. Hanzi chandiri kumuitira kumugadzirira hakusi kumuitira kuti muroi asi kuti ndikuitira kuti zvinhu zvinoya pamba pake zvaanochengeteswa zvisaiuye. Andamugera sisiri vhuziri. Hanzi wakamugera bvudzi. Ndikumutemera nyora. Hanzi nekumutemera nyora zveuroi. Kuti naiye zvintu zija zvikafika kwaye vachite ubare. Hanzi zvinhu zviye zvikasvika kwaari zvobva zvanyatsoita ukama naiye asingazi. Lero uno mukakala mati ndiye mfiti si adye nyama yavantu. Hanzi nhasi uno mukagara moti muroi hanzi hadyi nyama yemunhu. Chimene ndikufuna kumuchosera tsitsi. Hanzi chandiruda kumubvisira bvudziri. Ndikufuna kuti ndigadzireko mankhwala anga kupinginura zimene adachita. Hanzi ndikuda kugadzira mushonga wangu kupindigura zvaakaitwa. Naiwepo ukati lero uno ndachitwa woyera maokagwira zoipa ndazako. Hanzi iwewe nhasi ukanzi wacheneswa mangwana ukaenda konobata zvaunobata ndezvako. Hanzi unofa. Apase nileza. Hanzi wagera. Vanachaza kuwagera. Iwewe asati apedza kugerwa here wai. Apedzwa vai. Vem muito. Apa nasi sekolah itu gini. Ayo waris lagi gini pas nasi po ayo. Chani ngoma. Pitani unyumba. Pitani unyumba. Ubera ngao kawana basi.
pano Kubva pano kupita kunyumba kwako tukienda kumba kweuyu. ndikufuna kuti mukaone Hanzi nda kuti munoona. ndichani chikuchitika Hanzi kuti chii chikuitika. paja pakuti kuchita ngati ndege Hanzi pane tonge ndege soito to. ikabwera ndi apa pako iwe bujire Hanzi ikauya ne pasaiti pako unoda iso. panango mudakhala pa nyumba muyamba kuti Hanzi kana makagara pamba murogona kuti kochiko chikukusa. ndege imeneyo Hanzi ndege iyoyo. iri kunyumba kwake ndikufuna kuti Hanzi ndiri kuda kuti wosamunongezanzo futi wosazomunongezanzo futi kuti ndi mfiti Hanzi musazomunongedze futi kuti uyu muroyu. Ndo zvavari kuda sekuru kuti musazomunongedze futi kuti uichi. ndikapita kunyumba kwake ndikagwira zimene ndagwira ndikufaka apa na iye ndikumugazira kapena akafunako kuti adanditerera paja ndikufuna kugwirawo zoipa ndazake mumfushira. Hanzi ndikasvika kumba kwake tikatora chinhu ichocho tikachisa padauva ndamugadzira iyeyo akaenda kunobata futi achiti chinhu chawo iwawa wamisira muchaona anobva afoka. Nakuhisisa. Ampesesa Hanzi mazwisisa. awa walibe basa inuyo ndipo ndili basa nawo Hanzi awawasa imene basa nawo. so gazirirani Hanzi gadzirirai. Hanzi enda unogara basa. bata anatata kulimeta ntsitsi Hanzi asati apedzwa irogerwa mudhara wedu yawo. shoko ndokungera tiro aiwa matinoungana apa mumwe neumwe anofanira kuti aonekwa achiuya nezvinhu zvake ivavo vanhu ivavo tikapasiya pakadaroka ipapo hatisi kuona fanika sekuti paine safetyness ipapo toda unyatso paopena hatidi kupa vharavhara so hatinyatsopa openai kana ana sekuru vasati vasvika ndikupa ndakupindure musazvikangana kuti musaendere mberi musawanze program sekuru vari kumashure kwenguva. Pane vanhu vari kuramba kuuya handiti endai munovatore vauya. Ayo mirai endai munovatora. aiwa kachemirai ndipindi tikadaro hazviiteka tikada ana sekuru hamusi kukanganisa asi tinofanira wekwamadziwa inzwai mirai baba ndakuti mundipindure wekwamadziwa paipai pane avo vakaramba kuuya kumudare renyu pakanzi kudina sekuru pavanhu vasingauyi sekuru vakati kudini kana kuti imimi makati kudini hatipindurei chaizvo zvakareba hanzi vanoya vega ndopati kuti kuyeuchidzi mirai sebaba hamuti yeuchidziso makati pabasa tikati isusu vanhu ivovo vasiri kuuya vana sekuru vakati vanhu ivavo vachauya ndiri papi ko munorambire ndidzokera kumashure kwavo hamusi kugutsikana nezvikuita ana sekuru. aiwa makatinyoresa bhuku saka mukati toponda tichibvunza kana patinoita kurasara tobvunza saka tofanira kubvunza nekuti vanhu ava kava ihama dzedu tatisingatoziva kuti ndo zvavari kutiita saka zvinofanira kuva neproof patiri nekuti vangotaurwa kunzi iwe uri muroi iwe uri muroi iwe muroi saka isi hatigoni kugutsikana ipapo kana vasati vane testimony yekuti mumwe auya achitoroya tiripo ngazvibude pachena tinyatsoziva kuti uri muroi ndiori kutikanganisa iwewe nekuti tikafungidziraka isi vamwe tienda kuchechika taakutonoreurura ngaaudzwe sekuudza kwavakaitwa nasekuru ava kana audzwa ngatichimuonai paine proof yekuti wonde ndozvaunga uchiita izvi ndopoindi yatiri kuda iyoyo chito yarero paripo pari ndi mfunzi pauripo kugwisikana napo pane vachibvunza Hanzi baba imbosimuka imimi musagare pasi sekuru wada kukubvunza wari kuti pane zvese zvaitika tichitanga kana kuti nepastage yakuti
pano chamusina kugutsikana excellent saka akona kama uti takandinyora ibhuku nditika mopota muchibvunza saka apa ndaona kuti taakutopasiya saka ndabvunza aiyayi sikuta ntchito inati yayamba ndikuyamba lero hanzi nasekuru basa handisati ndatanga sekuru ataura zvakanaka vakangosara pedzi tiri mabvunza ndiregere pamenepo izvani mumve hanzi inzwai muzwi imvani mumve sikuti ndipita ndiziri basi zandakubvira lero handisati ndayamba hanzi azvireva kuti vanhu vandabata huro iyi nhasi ndiwo chete ndati handisati ndatanga handisati ndapedza usati ndakagara pano ndiri pagwirwa ndinowoyera aiyayi ndiri kubwera hanzi ndiri kuuya handisati ndapedza so ntawi hanzi nguva kufuna kuti chandagwira lero ndimalize zitereti mawa ndigwiranso ndimaliza tsiku rimene zvichitera futi hanzi ndiri kuda kuti chandabata nhasi choitwa chopera mangwana topinda futi mune imwe program hanzi takuenda kumba kweuyu
Mimi pinda ipambe. Wamazi? Mampopo? Ufu tera kumashule. Tese tingene. Tese ngatipinde. Anzi itaiso. Baba we pano. Fulani do. Genanu. Baba we pano pindayo. Sorry. Omwazile mas. Wamwa ile mvura mimi ilimo. Sorry. Ngena. Anzi pinda. Ngena. Anzi pinda. Fukurei. Anzi fukurai. Ndoze. Fukurei na. Anzi fukurai ngweraji. Fukurai sese. Tambo. Pale ndi chibegi? Ai. Hapana. Mulibe chibegi? Chibegi chakaita se. Chokufaka mbasha zira. Anza hapana chibegere chekuisa hembe dzirapo izo. Sisi hembe madembe. Zibane iwayo. Tenganisa. Weza gani? Kwanza go. Wewe bamboza gwira. Boza gwira wewe pochuruka. Wewe boy. Anzi usabata wewe. Tengali bashi fakali msaki. Kai ngina dini. Fast. Mwaya mas. Mazi nyaya kosi. Umakona mozi.
Hanzi isaine chitsaka ichocho. Haya mamvura. Ndana branget Tanzania zviruko izvi. Hanzi dhonzai zviruko izvi. Mairekera, choko. Nyama domosi, tenga mabranget. Hanzi mwaya imvura ukokona. Mnyama dari kupi. Tupinde mnyama. Wena ngari kukona. Pinda imuka Kena uyosa chita ngati chitsimu. Tenga mabrangeta. Tora magumbeza. Kwira bwino. Bata mushe magumbeza. Maliza. Mwaya mvura. Nena ndikwirani bwino. Hanzi tibate imushe magumbeza. Wabazi nefaya magumbeza. Ndikunena ndikwirani bwino mukwira chabe chabe. Haya mvura. Imamsha. Kuna prize ani. Aiwa, hanzi Naya, baruda. ai ataisa ngono matsi. Leta mazi yakawanda. Aiwa, ati ndine matsi. Sikalisaka. Hanzi tsvaga ichitsaka. Sikana nene. Hanzi achikwani icho. Kwira ndi manja. Hanzi bata ine maoko. Yamuna. Hanzi takurai. Duma. Mwana mundu mwana sunga wako tukuneno binyega teka teka mwana mundu meka teka. Tambo hiya. Chayani ngoma. Wewe ngoma wewe. Akirumba nini?
pamusoro kumbira mudzoke kumashure Atana Simba. mavhara kamera kamera
Vai kumberi kwamakamera nei. Okoi, pambana kamera. Pambana kamera. Chama, tadi ndio tunatumia pa kuweka sababu ni kamera yangu. Nasi. Oso. Kwesa muntu chirutantha ichi. Chiri kupisa mvura tenge chiti chitonhoro. Amuna kuona chacha kubvira moto. Chacha kubvira moto shi. Saga. Anzi uya apa padhuze apa. Muchidziwa ichi? Anzi unochiziwa ichi? Si uchidziwa. Anzi akuchiziwe. Daireba ichi kuti kwete kana kuti hungu.
Mochiziva hivi. Chochiziva. Ufuna khala nacho? Hanzi unogara nacho here? Aiwa. Ngazi wacho kuti chani? Wait, andidi. Yankula zimene ukufuna? Anditodi. Hanzi tauraizwa muri kuda pachinhu ichi mama? Ngachiurayibe. Andidi kutombozviona. Ina ndinachenda kubata mumaoko mangu. Kumona siyaputika. Chapera. Hanzi uya kuno. Wachama muna ndangena na unyumba. Wakomana wamapinda na sekurumba muri kupi? Tiripa. Mumwe wacho ari kupi? Godi. Palipo pamene muri pakugusikana kana kuti pamaona ndakuberani? Hanzi pale patapinda mupapa musina kugusikana napo here pandakubirai kuvarume watapinda naumba. Hayi nafana ndakuona fair game. Shike ipapa. Ndakuona. Dai papa alipoka. Tangi tatoti. Hayi ndaona fair game. Ngadai tatoti stop. Mirai. Zvina kupaona zvikura kuti. Hanzi havana kupaona pawabirirwa kana kusagusikana. Uyu ndiye mbara wanga. Hanzi uyu ndiyo hama yangu iyi. Lero uno hanzi nhasi uno mukuona nyora zimene namfaka muti. Hanzi mukuona nyora dzandamutema musoro idzi. Maziona? Hanzi maziona. Ndikuyankhula kuti kuchokera lero wari kutaura kuti kutanga nhasi makamba akukuuzani kuti ndine muzimu muzetu kunyepa. Hanzi mukamudzwa achitaura kuti ndine mudzimu mumusha kunyepa. Muzimu anauvhara kare kare paja paanamutengera zinthu za muzimu. Hanzi mudzimu akauvhara kudhara pawakamutengera zvinhu zvemudzimu. Pawakamutorera zvinhu zvemudzimu. Ndikusara umfiti basi. Hanzi ndokusara uroyi wakaiswa. Muzimu karibe. Hanzi mudzimu hapana. Sorero uno ndiri naye siari kugona kuno ndikugona naye kumatare. Hanzi nhasi uno kutaura kwandiri kuita hasi kurara pamba pake pana pandiri kurara naye kumatare yangu. Kumatare kumeneko zilipo zimene ndikufuna kumukonza. Hanzi kumatare ikoko pane zvandiri kuda kumugadzira. Ali ni polichira amene afuna kuti adye. Hanzi ane polichira anoda kuti adye uyu. Achoso mfiti. Hanzi kapena kana mimi mukufuna kugona naye mubwera abale wake. Hanzi kana imimi nyango mukada kuti murare pamwe chete naye uko munoya hama dzake. Palibe choipa. Hanzi hapana chakaipa. Mava. Hanzi mazvinzwa. Mudzukuru wemusha muno arupani. Hanzi muzukuru wemusha muno ari kupi? Okumala sikane ari umala. Mamero murume muzukuru wemuno mamadziwa ngauye panapa. Mupenzira apinde. Zisayeti. Bana rasa foni here. Nyamureshi. Hanzi utakureshi. Wantu wakumadziwa. Hanzi wanu wakumadziwa. Ndikufuna nkhuni. Hanzi ndiri kuda huni. Mubwere mutente chinhu chanu ichi. Hanzi muye mupise chinhu chenyu ichi. Mamba. Hanzi mazvinzwa. Mudzukuru unyamure. Hanzi muzukuru utakurai. Uyu ndi mbara wangayo. Hanzi uyu hama yangu. Mfiti wata. Hanzi uroyi wapera. Woza mutima wandiye mfiti. Hanzi wakwete kumutima. Wauze tima wasandinongeza uroyi. Hanzi wauze kuti mangwana musandinongeze uroyi. Mangwana musandinongeze uroyi. Hey, nyamarai mumve. Nyama irararai munzwe. Mangwana musandinongeze uroyi. Satanasi. Zvapera nhasi. Zvapera nhasi. Lero uno pita kutsogoro. Hanzi nhasi uno zvichienda mberi. Nhasi kubvira nhasi zvichienda mberi. Ndichagara ndiri wochena. Ndichagara ndiri munhu akachena. Ndichagara ndiri munhu akachena. Cheni manja. Roai maoko omberai. Amene sedu. Yankula. Ndida kutaura ipapa amene kuti ndingabvumidzwe. Yankula. Ndiroko. Miranda iti vane vava sekuru vachipanda. Tikumbira munyarare. Munyararai. Akuma. Nekuti tinoda kuti sisi tinosara nemunhu upi? Mmenezo. Munhu ini kunzwa kwandaita. Kwanzi iye hasi akatsvaga uroyi. Ndizvimenezo. Ibhi guru ratofanira kubata iro. Kuti hama yedu iyi haina kumboenda kunotsvaga uroyi kuti uye paari. Asi kuti ivhu redu ndo rakapinda apa. Ndobva mudzimu uyu wabva wachiviwa ndobva watengerwa machirere ndobva wazopakwa uroyi. Kuda kuti mudzimu wakapindurwa wakapakwa uchi. Usati iye ndiye adenda kadhinga uroyi. Ndo patinoda kuti pabude pachene pamenepo. Kunzwisisa. Aiwa magona. Hapana anozvakare chiroyi. Asi kuti tikunzi akachinjirwa mudzimu vanhu vada mudzimu iwoyo. Ndobva vapaka uroyi ndo vakawisa chinhu.
Mapesa sabachena. Aiwa pachena. Chaireni manja. Chabwino. Zata. Ndinati ndata. Ntchito ikalipo. Hanzi andisati ndapedza basa richiripo. Wasati ndiye ibasa iya murimo ndikukuonani. Asati ine ndasala. Wati siku linango lienda nisaro. Hanzi zuwa rimwe nerimwe rinoenda nezvaro. Mukamba ati bwerani. Hanzi mukanzwa kuti uyai. Bwerani. Hanzi uyai. Ndinganso wenanga alimo. Hanzi wamwe. Wenanga alibe bwera. Hanzi wamwe wacho asina kuuya. Ndine ntchito yamasiku osati yatarero. Ndina masiku. Hanzi ndine mazuwa akawanda ndiri muno. Kufika muno ndatha umfiti. Hanzi kusvika muno uroi wapera. Mfiti zonse zamala. Hanzi waroi wese wapera. Ndikali muno. Hanzi ndichiri muno. Chabwino. Hanzi chabwino. Maita basa. Ongo ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga manzwa kubva pekutanga muchiona vanhu vachigerwa kusvika pane chinhu chabatwa. Chinhu ichochi chakangoda kufanana nechiya chakabatwa kumatepa-tepa kwedzimba dzaibvira moto. Kunhuhwa kwacho izvozvi mweya wacho uchikazara mandiri zvokuti dai waikwanisa kukandwa pachivhitivhiti ndambokukandirai mambonzwisa kuti tiri kutaura zvipi. Ndo chirongwa changa chiripo muzuva ranhasi, asi semanzwiro amaita kuti zvanzi zuva nezuva rinenge riine zvaro. Naizvozvo pane vakawanda vamunoziva vamanga muchitarisira kuti vange varipo, nhasi uno havapo. Toda kuona pamberi kuti vachakwanisa kuiwanawo here kana kuti vana sekuru ndivo vachapedzisira vava mbwende. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,